Rugare kwamuri vatendi nezita raJesu. Mwari ndiMwari wakanaka uye ndinokutendai nenguva yamunozviwanira, nguva yekuteerera shoko, nguva yekuverenga, nguva yekunamata. Chinhu chinonetsa vazhinji, chinhu chinoshayirwa hanya nevazhinji, ichochi chinhu chekunamata, chinhu chekupa Mwari nguva. Asi imimi vadikani ndinokuonai musine nguva, muchipa Mwari mukana, muchipa Mwari nguva. Mucherechedzo wekutenda kuwana nguva yekunamata. Isaini yefaith kuwana nguva yekunamata. Nhasi ndida kukukurudzira mudikani kuti usapotsana nesevhisi yekumasvingo. Reason yandisina kuipira topic kana dingindira inauye kuti ndakasira Mwari wakati ndisiyire sevhisi iyoyo, ndine zvandiri kuda kuita. Ende zvimwe zvezvinhu zvida kuitwa naMwari kupunza maaritari, kusunungura vanhu nekuporesa vanhu, asi vachazviita nemutoo wavo, vachazviita nenzira yavo. Ndinokukurudzira zvakare kukurumidza kusvika. Sevhisi yaMwari inogona kuita 1 hour, inogona kuita 1 minute, asi zvinoitikapo zvoafekta vanhu upenyu hwese. Mwari vane nzira dzavo, ende nzira dzaMwari dzakasiyana nedzevanhu. Nguva zhinji kaitiro kaMwari kanoshamisa. Asi nguva ino ndoda kukudza chimwe chinhu, kuti kusevhisi yekumasvingo gara wabata chipo chako chaunoti iyi aritari yangu, sekutaura kwandichaita kuti ndega nditsanangure kuti inombonzi aritari chii. Aritari chipo chaunopa kuna Mwari chiine chinangwa kana kuti chiine purpose yekuti ndiri kuda kuti Mwari wandiitire zvakati, ndiri kutaura shungu dzangu pamusoro pekuda chinhu ichi, ende ndiri kudziratidza nekupa chinhu chiri pamwoyo wangu kana kuti chinobata mwoyo wangu. Kazhinji Mwari vanotarisa seriousness yako papercentage yechinhu chavapa, iri percentage yezvinhu zvawasara uinazvo. Ndosaka mubhaibheri musi wakapa shirikadzi zvese zvayaive nazvo, Jesu akati apa kudarika vamwe vese vakanga vapa Mwari zhinji, nekuti vapa muuzhinji. Saka Mwari vanotarisa kuti wasara nei pawandipa. Ndo saini inotaridza kuti chauri kuda uri kuchida zvachose, uye Mwari wacho unovatenda kuti vanozviita. Saka aritari inofanirwa kuva chinhu chekuti ukacheuka kana ukazvifunga unonzwa kuti musi iwoyo ndakabatikana, ndakarwadziwa. Ndaiudza vakomana rimwe zuva ndichivaudza kuti ndine nguva yandinopa zvinhu, ndosara ndichipopota kuti Mwari kakati karamba tichiita zvatiri kuita izvi tichapesana manje manje. So ndaivaudza kuti ndichinzi naMwari ndipe mota yandanga ndatenga ndiine 5 months ndiinayo. Kare kare ndakarwadziwa because ndakasara ndisina motikari, asi pasina mazuva anokwana 10 ndakanga ndave nemotikari nyowani. Asi yakandirwadza. Mwari vakati iyi aritari yezvakati nezvakati nezvakati, zvandiri kuona nanhasi uno. Kubva ipapo handina kuzombotadza kuwana mota yandinoda, nekuda kwearitari iyoyo yandakakumbirwa. Mota imwe chete yandaive nayo ikandirwadza. Vangani venyu vanogona kuti mota yaainayo nhasi imwe chete iyoyo, onzi naMwari enda unoipa kuchechi ive aritari yedzimwe mota dzichazouya kumberi, ozvitenda vashoma. Ndosaka kumasevhisi ese amakaona ePMM hamusati mamboona munhu anouya achisiya mota kuti mufundisi ndanzi naMwari ndiye ndisiye mota. Hazvirevi kuti havasi kutaura, vari kutaura, but vanozvitenda vashoma, ende vanovada to that extent vashoma. Vazhinji tinongoda chete Mwari kana varivo vari kutipa, but vakangotaura kuti ndipe chakati havasiri Mwari. Zvisinei, dambudziko rose rakatangwa nechipo kana kuti rakatangwa nearitari rinopedzwa nechipo, rinopedzwa nearitari. Zvese zvamuri kupindana nazvo semhuri nhasi zvakabva pamunhu, zvakabvazve pachipo chakaenda nemunhu kun'anga. Hakuna munhu anoenda kun'anga asina chaakabata. Ndo mutemo wenyika yemweya. Zvekuenda vanhu vasina chavainacho, vaine maprayer request chete, zviri kuchechi. Ndosaka kuchechi kusina maanza. Inhau yekuti uyu mutemo wemumweya, kuti kunotoitwa transaction.
The spiritual realm is a realm of transaction. Ndosaka Jesu akatouya panyika, Mwari vakada nyika, naizvozvo vakapa mwanakomana wavo mumwe chete, Jesu Kristu. He gave something to get the world. Kuti iwewe neni tive vaMwari, Mwari vakatomuka vakatora chipo chavaive nacho chavaidisa vakachipa kunyika. Jesu haana kupiwa kuvatende, akapiwa kunyika kuti nyika iende kuna Mwari. Saka transaction iyoyo ipicture yemararamiro atinofanirwa kuita, kuti kana wakuda something unofanirwa kuziva transaction yako kuti inodai. Hautore dola uchienda kugaraji kunotsvaga mota yakutenga, haudzoke nemotikari kana bhatiri chairo. But vazhinji kuchiKristu vanoenda nemadhola ivavo vachida motikari, ende vanoenda nedhola vachienda kunoita competition nemunhu ari ku the other side vachida chinhu. Ndosaka muchiona kuti manamata maroorwa pakaita wemushongano yachikutorera murume. Sei zvakadaro muri kuramba muchingokundwa nevanhu vasinganamate? Vanhu vasinganamate vane kwavanonamata, vasinganamate Mwari vane kwavanonamata, vanonamata wakaipa. Ikoko hakuna mafanizi. Munhu akanzi enda unogeza pamharadzano dzenzira, wapedza wouya nemombe 10 dzinotinhwa. Vangani ino makamboona vachitinha mombe 10 kuendesa kuchechi? But kun'anga hadzisi kuenda here? Endai kumaruzevha munovhunza, dziri kuenda week in week out. Saka zvese izvozvo ndo zvinoita kuti tikundwe. Isusu hatisi serious, tinoteerera ivavo vasinganamate vachitiudza kana matiro kedu Mwari wedu isisu. Mukaenda paintaneti izvezvi, hapana pamunoona pari kushoropodzwa n'anga nevanhu vanoenda kun'anga. Kunyange pari kushoropodzwa varombo vanoputa fodya. Kunze uri murombo zvauri izvo, ngaiwana kupi mari yekuputa wafodya newewo. Unotomuona murombo akabata kamudzanga achipisa mari asina chinhu. But haumboona TikTok inotaura izvozvo. TikTok dziripo pakutaurwa kwemari ida kuenda kuchechi. Nemhaka yei Satani achiita investment iyoyo, zvinoshanda, ende zvinoshanda against him, ende zvinoshanda for you. Iwewe wakabata chinhu chinoshanda against the devil, ndokubva wachiregedza. Ndiye akakuudza kuti regedza, unondikuvadza ukazvitenda. But zvisinei, yandoda kutaura nezvayo inyaya iri kuna Samueri wechipiri chapter 24 verse ya 25 inoti Dhavhidhi akavakirapo Jehovha aritari, akabayira zvipiriso zvinopiswa nezvipiriso zvokuyananisa. Naizvozvo Jehovha akanzwa minyengetero yake, denda rikapera pakati paIsraeri. Mukatarisa nyaya iri papa iri kutaridza iyo kuti David aine nyaya naMwari, haana kuvhura muromo wake akati bufu kuna Mwari. Asi David aine nyaya kudaro akavaka aritari, akaisa chipo kana kuti akapa offering kuchechi, hombe inorwadza. Mwari vakanzwa zvaitaurwa naDavid kunyange anga asina kuvhura muromo wake. Kureva kuti aritari ine simba kana kuti inogonesa kana kuti ine capacity yekutaura pamusoro pako, for you or against you, iwe wakanyarara. Kureva kuti inini kana ndichida kuita munamato une chekuita nemarriage, unoramba uchingoitwa every day, kunyange ndichinamatira zvimwe zvinhu, ndinoisa altar yemarriage kana ndinopa chipo chandinotaura kuti iyi inonzi marriage, 300 iyi, 400 iyi, 1000 iyi inonzi marriage. Ndotoenda zvangu kumba ndotanga kunamatira basa. Mwari votouya votaura kuti munamato wawakaita nezuro wemarriage ndaunzwa, murume ari kuuya, ini nezuro ndainamatira basa. Saka ndo zvakaita David kuti akarara kumba, akanyarara, akanzi munamato wako ndaunzwa, yet asina kuudza namazwi, asina kutaura. But iyoyo act yekupa inonzi prayer munyika yemweya, inonzi kutaura munyika yemweya. Saka nzwisisai kuti iwewe kana altar ichitaura for you, inogona futi kutaura against you. Kana altar ichitaura naMwari, inogona kutaura futi naSatani. Saka kune vanhu vari against us, kuti vanotenda kudarkness world, vakareza maaltars ana mazita edu ekuti every day takarara, ivo vakararavo. Pane chinenge chichitaura pamusoro pako kuna Satani kuti mumise kuroorwa, mumise kuwana mari, mumise kuwana stand. Wongoona upenyu hwako hakuna chinobuda, hakuna chinoitika, chese chauri kuronga hapana chiri kubudirira, kuri kubudirira zvausina kuronga. Saka iwewe ukaona zvauri kurarama zvakasiyana nezvauri kunamatira, kureva kuti pane rimwe simba riri kunamatira zvimwe zvinhu zviri different.
Saka voice rako iwewe rinoita volume inobva paaltar yawakaita. For as long as your volume is low, kunonzwiwa volume iri high. Tikaita competition yekudeedzera, anezwi rinonzwiwa ndiye anowana zvaari kuda. Tese tiine zvatiri kuda kumunhu iyeye. Adeedzera kuti uya nemapitches, kunouya mapitches, tikapedzira taakudya mapitches, ini ndanga ndichida mvura. Saka uri busy kudeedzera kuna Mwari nekavhoromu kadiki-diki ndahauna altar. Then altar yawakaipa iri kudeedzera kuti haasi kuda marriage, korega kuuya marriage. Kana kuti yobatwa nealtar iyoyo. Saka izvezvi rega ndikupe muenzaniso wemashandiro anoita altar yewakaipa. Sezviya zvokuti kumusha kune munhu anobata-bata. Kunonzi kubata-bata kureza maaltars. Haisi mishonga, because hakuna munhu anowana mushonga asina kubhadhara. And havabhadhare mari dzamunobhadhara kuchechi. Average price yekuenda kun'anga imbudzi. Kashoma kuita n'anga inokuti ndipe huku. Kana $3 kana $5. In'anga yenhema iyoyo. Mutengo wen'anga mbudzi. How many of us vanoendesa mbudzi chaiyo kuchechi pamwedzi? Hakuna. Ndosaka tichikundwa, tichigara tichichemedzwa nevanoenda kun'anga. Kazhinji ndonzwa nemabusiness patable pangu padhuze pangu pane munhu wemanjuzu ari kunditorera business. Haisi nyaya iyoyo chete. Kwaanoenda akaita sadaka ye1000 ye4000. Ko iwewe aubuditsi wakaudzwa paindaneti kuti muri kubirwa. Yeti ndiwe waibirwa destiny pawakateerera izvozvo achikunyepera. Ndiwo vamanjuzu vacho ndo vanopedza voenda futi paindaneti vonokutaura kuti mabelievers musaita zvatinoita zvekupa, musautedzera mutemo wemumweya wekupa uyu wekuita maaltars, munotikunda. Imi mukazvitenda. Makazvitenda. Ndosaka uchiona kuti madzimai akaroorwa pakaita bedzi mukadzi auya akaenda kun'anga, akaudzwa nen'anga kuti kana uchida varume mbozha vane mari pari kudiwa 1700. Hambo swera achiudza vanhu kuti kuchechi kwedu kwanzi kuri kudiwa 1.7 toita sei. Makambonzwa vachikusherai kuti ndakabva kun'anga ndikabhadhara 700. Avataure. Imi ndimi munotaura, mataura wokudzivisai because vanozova kuti mukaita zvavo zvinoita sei, hazvichaiti. Ndo chandakabata inini pastor wenyu. Saka ndanga ndichikuudzai musi watakaita maaltars ndakaisa mari. Ende ndinoisa mari every day. Handina mate pasina offering iri above $100. Hazviiti. Ndava ndinoziva zvinoitwa nevakaipa, havaendi kun'anga vasina chavakabata. Ende ndakamezha rudzi, ndikamezha dzinza, ndikati hakuna anogona kuenda $100 kun'anga every day. Saka I have to have the loudest voice and the most powerful altar in the family and in the generation and in the bloodline. Zvandataura inini ndo zvinoitika. Zvandiri kuda inini ndo zvinoita sei, zvinoitika. Ndakazviita sei, kwete nekushamatata ndiri kupureya nealtar. Because hondo ndaya maaltars. It is a battle of altars. Life is a game of altars. It is a battle of altars, not words. Mawords anozouya ku number 3, number 4. But maaltars. That's why makaona kuti Mwari havana chavakataura chizhinji naSatani. Vakangotora mwanakomana wavo ndokumisa paaltar. Ndobva battle yapera. He gave something and he gave the best. Ndo izvozvo zvavaitokuudzai nawo iyoyo. Saka pane munhu ane altar iri against marriage kudzinza yakareizwa nababa mukuru vakaenda kun'anga vakanopiwa mushonga wegoho, mushonga wechibage. Altar iyoyo inenge ichitaura kumunhu wese ada kuroora kuti siyana nemwana wangu, siyana nemudzimai wangu, siyana nemusikana uyu. Saka ndo panozoti musikana atopa 1/4 yekuroorwa, mukomana anongorota hope achinzi siyana nemusikana wangu. Altar iyoyo ndio inenge yaenda kuzotaura naye. Kana kuti inongonomuudza mumweya kuti siyana nemunhu wangu oora moyo, otomuramba. Kana kuri kubasa upromotwe, altar yanoudza manager kuti basa ramakuda kumupa iri harigoni. Saka maaltars mangani ari kutaura for you, maaltars mangani ari kutaura against you. You remain a victim. Unoramba uri mukundikani, uri mukundwi. Kana maaltars ako ari mashoma than maaltars ari against you. Zvakapiwa chimboimagina kuti izvezvi kubva January kusvika patave nhasi
vanoenda kun'anga kubhuriye kwenyu, kudzidzari kwenyu, vakaenda nei? Iwewe waenda kuna Mwari wako nei? Ndikakuratidza imwe nyaya iri mubhuku yaMadzimambo wechipiri. Vanhu vakaenda kumuprofita Elisha vachinovhunza pamusoro pehondo. Vakanzi hondo muri kuihwina sekutaura kwaita Mwari. Ndokubva varwa hondo iya. Mambo wawairwa naye paakaona kuti hondo yakumukurira, yakumutsikirira, akatora chipo chemwanakomana wake akamisa paolta yaMwari wake, akahwina hondo against prophecy yakanga yapiwa naElisha. Yes, prophecy yakanga yapiwa naElisha yakava elai nekuda kweolta yakanga yaiswa nemunhu asinganamate kuchimwari chake. Mwari vakaremekedza maolta because he said God does not violate his own principles. Saka nhasi musikana achito date rapiwa Saturday, nhasi iri Friday, so kuroorwa kuri mangwana. Mbuya vako vakaisa altar iri bigger than altar yavakaisa iwe, vakaisa mombe 3 nhasi. Mangwana marriage aitike, lobora aitike. Mukomana haui anta accident. Achibva ku accident ikoko vanofamba semhuri oudzwa kunzi siyanai nemukadzi wechikwama. That's the end of it. Gara uri ahead of everyone in terms of altars. Ndiri kukudzidzisa i secret and I know I'm putting my life on risk. Because ikapikwa nevanhu venyu munotora kamoti inzwa zvokutaurwa namufundisi ari kuda mari. Inini shuwa kuda mari yako. Indakuudza kuti ndakaisa ma-altars akati, usati waunza chinhu, usati waisa anything. Even if you take it to your pastor, as long as he is a true man of God, it will work. Kanzwa kuti ndikaenda nayo uko vari kuda mari, endesa kwese kwaunogaya kuti kuna Mwari, it will work, you see results. Ndiri kuudza zvinhu zvinoshanda, zviri kundishandira, zvakandishandira ende zvicharamba zvichishanda. Ndiri kuudza chinhu chinorwadza Satani, chinombohwa. Reason zvinhu zviri kuti unoita failure at the edge of a breakthrough inauye altar inozongorise against you when you want to have it. So if you want to have everything that you want, have an altar that speaks for you against everything and everyone. Gara uine altar day in day out. Ita deliberately ngaite culture ye kuraise ama altars, just like Abraham did. Ukamtarisa ainzi, and he built an altar and gave to the Lord, and he built an altar and gave to the Lord. Munomuti ndibaba wenyu pakutenda asi hamutendi zvaaita zvema altars. He would give to God. Look at Balaam and Balak. Balak aisa request yake kumuprofita akanzi ndiri kuda ma-altars, unza altar, marriage yako yauri kuda unza mari yakati. Ukangozviudzwa iwewe unobva wabuda chechi iyoyo, woenda kuchechi isingakuudze zvinokushandira, woramba usina kuroorwa. Ndosaka usina kuroorwa, ndosaka usina basa, usina mota, usina imba. Haudi kuudzwa chokwadi, unoda kuudzwa zvaunoda, zvaunofarira iwewe, zvawakaudzwa nevakakuroya. Kuti usaita izvi ukazvitenda. Saka uya kumasvingo titaure, tidzidzisane.